notenda nemaki emotikani ndiwo muchovha watanga muchidzana baba mudare baba jiliasa rudo rwawo mwari baba ndivo vakatipatendere iyoyo paka kusiri kubona kwavatendi ava asi rudo ndicho chinhu chekutanga vakati mutungamiriri wavo haangafambe nechipo chetsoka vakatega kuti mutsvagire muchovha wokufambisa saka ndinotenda sangano ndinotenda ana amai nana baba makorokoto makuru zvakanzi mazuve kutambudzwa mwana madada sei chikonzero zvakaita sei ziyana akadaro ii sekuri John Master chii vakomana hona.